pamusoroi tinokuchingamidzai zvekare kuchirongwa tsika dzavatema. Muchirongwa chanhasi tiri kuda kukurukura nhaurwa yokuti mudzimu wapotera pane mwanasikana. Zvaifambiswa sei, zvinofambiswa sei mazuva ano. Kuti tinyanyonzwisisa nhaurwa iyi, tichiziva here kuti mazuva ano tine mamwe machallenges atakusangana nawo, asi zvinoda kuti tinzwisise kuti ko kare nyaya yakadai yaimbofambiswa sei mudzimu kana uchinge wapotera pamwanasikana. Nhaurwa haisi yokuti mudzimu wapotera pamwanasikana chete. Kupoterwa nemudzimu haingave nyaya, asi dambudziko riripo apa nderekuti mwanasikana achada kuroorwa. Zvinofambiswa sei nokuti mwanasikana achada kuroorwa? Ko matare aizvifambisa sei? Ndikutaura matare ekumusoro kumatenga. Nhaurwa idzi dzaifambiswa sei? Nekuti tikatarisa mazuva ano dzimba dzaramba kumira nenhaurwa yokuti kazhinji pamwe mukadzi anenge anzi abatwa mudzimu. Ozvifambisa sei? Saka zvinoda kuti tinzwisise, tizive kuti kare kacho nhaurwa yakadai yaifambiswa sei. Ko mazuva ano tichaifambisa sei nhaurwa iyi yokuti mukadzi anenge abatwa mudzimu? Kare takataura tikati vanhu vaifamba semhuri, vanhu vaigara vakafamba. Kwakanga kusina zvekuti munhu anozongokaruka pamwe ava mumba memunhu ozonzwa kuti ane mudzimu. Munhu aitoziva asati aroorwa kuti paari pana mbuya kana kuti pana sekuru, kana kungoti pane vakuru vari paari, pane mudzimu uri paari. Zvinhu zvaigara zvazikanwa munhu asati aroorwa. Munhu aigona kuroorwa mudzimu wabuda kana kuti mudzimu usati wabuda. Ngatitarise kuti zvaifambiswa sei panhaurwa dzakadai kana munhu achinge zvino akuroorwa. Tati anenge achitoziva zviri paari. Zvino kana munhu awana mukomana wake wekuti achivaka musha naye, aienda kuna tete, tete ndawana mukomana wangu, pane mukomana wangu ati anoda kunditora, ati anoda kuti ndiite mudzimai wake. Tete ndo vaitanga kudana mukomana uya. Nhaurwa isati yambopinda mukati memusha, nhaurwa yaisvikira kuna vatete. Vatete vodana mukomana uya, musikana aiuya nemukomana wake. Chinhu chikuru chaiudzwa mukomana, nhaurwa dzisati dzanyanya kuenda kure, aitsanangurirwa kuti musikana wawada uyu mwana wehanzvadzi yangu. Pane zviri paari, pane chivanhu chiri paari, pane vakuru vari paari, pamwe otonzi pana mbuya kana pana sekuru vari paari. Unozozvigona here? Ndo chakanga chiri chinhu chokutanga ichocho, chekuti mukomana ati ndinozvikwanisa kana kuti handizvikwanisi. Nhaurwa yokuti pana sekuru kati pana mbuya kati pane vakuru vari paari, unozozvikwanisa here? Yakanga isiri secret. Tiri kutanga kuona pakuti yakanga isiri secret. Vaibudirana pachena kuti pane zviripo apo, unozozvikwanisa here? Nhaurwa yomudzimu kubva kare nakare nanhasi, nhaurwa yomudzimu hairambirwi munhu. Chinorambirwa munhu ingozi. Asi mazuva ano tati tava nemakereke nezvimwe zvakadaro, zvinogona kuti nhaurwa iyi inetse. Tichange tichizozvibata zvakare machallenges atinosangana nawo pamunhukadzi anenge aita mudzimu achinopinda mukati memusha mevanhu. Saka tati apa nhaurwa yaitanga navatete. Vatete voudza mukomana, kana mukomana akatenda kuti hongu ndinozvikwanisa, zvonzi chipanana nduma, vopanana zvavo nduma. Ipapo ndo zvaitwa pachinyakare. Zvino vaigadzirisa nhau dzavo, vogadzirira, vozoti mukomana ozoti ndakunoroora. Mukomana aitsvaga sadombo vake, voenda vonoroora mukadzi wavo, vopinda mumusha. Zvino achinge apinda mumusha, vakuru vemusha vaizogara naye,
vozogara pasi votanga kutaura nhaurwa dzavo kuti nhongu ndiwo mukwasha wedu wapinda mukati memusha, zviri pamwana wedu, pamukadzi wako waroora uyu wakanga waudzwa here natete? Tete vanenge vatotaura kanehanzvadzi dzavo kuti ashokwadi ndakamutaurira akatenda akagamuchira, asi vanenge voda kunzwa kumuridzi wenyaya kuti wakaudzwa here? Mukomana kuti hongu ndakaudzwa, zvonzi zvakanaka, wakatenderana nazvo here? Unozvigamuchira here zviri pamwana wedu? Mukomana kuti hongu ndinozvigamuchira. Vakuru vemusha vaizodira fodya pamari kana huri ukwati unenge hwaiswa mundiro, vaizodira fodya paukwati huya vachiudza vadzimu kuti chionaizve nhai vana Soko, Nyati, Shumba, chionaizve nhai vana Save, muzukuru wenyu atorwa ava kuenda kumusha kana kuti kudzinza rekwanhingi. Haiwa vana sekuru, vana mbuya, tatiti kuzivisei, munobata zvakanaka, munochengetana zvakanaka neveikoko, munochengeta muzukuru wenyu zvakanaka, mugare nemuzukuru wenyu zvakanaka. Apa tirungoti vadzimu vaitaurirwa, vagere pamuzukuru wacho, pamwanasikana iyeye, vaiudzwa kuti mwana aroorwa. Ndatiti nemasinario maviri, mudzimu wakubuda kana kuti mudzimu hausati wakubuda. Ngatitangei nokuti mudzimu hausati wakubuda. Mudzimu usati wakubuda, kana mwanasikana akaroorwa, mudzimu usati wobuda, mukomana oudzwa zvaanenge audzwa, aizoudzwa zvekare kuti kana ukasangana nezvaunenge wazosanganidzana nazvo, muperekedzane nemudzimai wako mudzoke. Mudzimu waigadziriswa kudzinza rekwavo, mudzimu waigadziriswa kune vedzinza rekwemudzimu iwoyo. Wakanga usinganogadziriswi musango sezvizhinji zvakuitika mazuva ano, asi tati tichazvitaura zviminga mupini zvatikusangana nazvo, the challenges that we are facing, nekuti tingazvigadzirisa sei. Asi kuti tikwanise kuzvigadzirisa, tinofanirwa kuve tichiziva kuti zvaitwa sei kare. Saka mudzimu ukachinonetsa zvino, mwanasikana aenda kumusha kwevanhu, mwanasikana iyeye aifanirwa kudzoka kudzinza rekwake, kumusha kwake. Mudzimu uya wochinogadzirwa, zvinogadzirwa izvozvo zvogadzirwa. Ndiyo scenario yokuti mudzimu hausati wakunobuda, asi wozononetsa wava kumusha kwevanhu, kuvakovasha. Vakovasha vaiperekedzana nemudzimai wavo, vouya kunana baba, vana baba vogadzira chivanhu chavo. Kana vari mbuya, kazhinji zhinji musikana aitarisirwa kusenga machira ake oenda nawo kuvakwasha kwaakaroorwa ikoko, kumurume wake kwaakaroorwa. Asi machira aya haingosvika achipinda mukati memusha. Paitoitwa chikaranga chaitwa, paitoitwa hari, paitobikwa doro. Zvino paida kuziviswa vene vemusha kuti mudzimai uya watakaroora, tikati mudzimai uya ane chivanhu chaanacho, nekuti panotanga kuroorwa chinotanga kupinda mumusha. Kana ane chivanhu, vadzimu vemumusha imomo vaitoziviswa kuti taroora mudzimai wataroora, asi ane vakuruwo vari paari. Zvaiziviswa vadzimu vedzinza iroro maari kupinda kuti vatambire zvakanaka muroora ari kuuya mukati memusha, nevadzimu vanenge vari paari. Asi apa tiri kuti nhaurwa iri pakuti mudzimu unenge usati wakubuda. Zvino wozonetsa, vodzokera vonogadzisa mudzimu. Paunozobuda mudzimu, vachidzoka zvekare mukati memusha nemachira avanenge vainawo, nezvinhu zvemudzimu, nezvuma, nezvese zvavanenge vainazvo, paitobikwa doro. Pabikwa doro, mudzimu wedzinza iroro rekumurume ndiwo waitanga kubuda pamunhu anobudirwa mukati medzinza iroro. Ndiwo mudzimu waitanga kubuda, wabuda wochitaurirwa kuti aiwa muroora wenyu zvouyu
akanogadzirwa chivanhu chatakambotaura kuti chiri paari. Zvino mbuya vakabuda, zvino sekuru vakabuda, zvino vauya nemachira avainawo atati apinde mukati memusha uno. Aiwa, mudzimu wedzinza wechitaura kuti aiwa tinomatambira nemachira acho tinomatambira. Hama dzemukadzi dzinenge dziripo pazvinenge zvichiitwa izvi. Zvakangofanana neti panenge pachigadzirwa mudzimu, murume aitarisirwa kuvapo panenge pachigadzirwa mudzimu womukadzi wake. He should be a witness kuti chii chiri kuitika. Ndipapo pakuti munhu ana mbuya kazhinji aenda nemachira ake. Asi kazhinji kana munhu ana asekuru, vasekuru vanofanirwa kuzoita matare emusha. Vanofanirwa kubuda vachironga zvedzinza rekwavo. Havanganorongi zvedzinza rekuvakwasha kwavari kuenda, nekuti ikoko kune vadzimu veikoko vanoronga zvemusha kana kuti zvedzinza iroro. Ivo vanofanirwa kuronga zvedzinza ravo. Saka pakadaro kazhinji ndipo paya paisara machira, micheka yanasekuru kudzinza iroro remusikana. Zvaisara zvakachengetwa nababa. Kana pasvika nguva yekuti pakuda kubikwa doro mukati medzinza, ndipo paya painzi endai munodana tete. Ndiro zitete raizonodanwa richiuya richizoridzirwa mumusha maro, mudzimu uchibuda uchironga zvemusha. Kana zvapera zvechivanhu, tete vaya voperekedzwa zvekare kudzokera. Saka mukwasha aitokumbirwa kuti taakukumbirawo zvemudzimai wako, kune chivanhu chinoda kuitwa kumba. Vaitoperekedzwa, pamwe vaitoperekedzwa nemurume wake. Murume iyeye anenge achiremekedzwa mukati memusha maakaroora, nekuti ndiye anenge achichengeta homwe yemudzimu, homwe yasekuru. Saka kana vari asekuru, machira aiwanzosara kudzinza kwakabva mwanasikana kati mukadzi uyu, aichengetwa nababa. Asi panenge poda kuitwa chivanhu, vaituma shoko kumukwasha kuti mukwasha, tinokumbirawo zvemudzimai wako, pane chivanhu, pane doro ratinoda kubika. Mukwasha aitoziva kuti inenge iri nhaurwa yei. Tete vouya, chivanhu choitwa, mudzimu wobuda, zvichinge zvapera voperekedzwa vachidzokera. Saka ndizvo zvaiwanzoitika pasi chigare. Regai nditi dada ipapapa kuti zvainyanya kuitirwei. Zvaitirwa kuti mudzimu waifanirwa kutambirwa kwauri kuenda nemidzimu yedzinza iroro. Nekuti dai mudzimu ukangonopinda mukati memusha usina kutambirwa, paita matambudziko ipapo. Nekuti midzimu iyi inenge ichiti hatizivani. Saka zvinenge zvonetsa kuti mudzimu uyu, chero mudzimu uchida kubata zvimwe zvaunenge kubata, unofanira kutokumbira kuvene vedzinza iroro kwawapinda. Saka waifanirwa kutambirwa kuti ushande zvakanaka mukati memusha kwawaenda. Saka waifanirwa kutambirwa nevene vedzinza. Zvaita kuti imba yacho isaita futi manyama amire nerongo, kuti midzimu inenge yakukweverana mukati memusha. Saka mwe nemumwe anenge achiziva paamire. Ndicho chimwe chinhu chikuru. Chimwe chinhu chikuru zvekare ndechekuti machira achipinda mukati memusha kuvakoasha aifanirwa kuzikanwa, kuitira mangwana kana mwana uyu kana mukadzi uyu akashayika, vanenge vachiziva kuti kune machira edu ariko kuvakwasha akaenda nemwana wedu. Saka zvinhu zvaifanirwa kuve zvekare zviri pachena, nekuti machira aya kana asingazikanwi kwaakabva, vaya vaigona kumaramba, inenge yava ngozi mukati memusha. Imi chero mukatora machira aya mukapisa, chero mukarasa, yava ngozi yamava nayo mukati memusha. Ndosaka vachinzi mai vanokwanisa kumuka ngozi. Saka zvinhu izvozvo zvaigara zvagadziriswa nechivanhu chaitwa kare ikoko kuti zvinhu zvacho zvifambe zvakanaka. Muchirongwa chinotevera tinoda kutarisa machallenges atava nawo isu mukati mekurarama kwedu nenhaurwa yekuti mukadzi ane mudzimu. Ndeapi machallenges atinowana? Kana mune mwe mibvunzo iripo ipapo panhaurwa iyoyi munobvunza, mibvunzo yese yamunobvunza ndinogona kusapindura, asi ndine wachi yandokwanisa kuverenga mibvunzo yega yega inenge ichiuya
ndinoiona pawachi. Saka pawachi yangu iyi ungava mubvunzo ungauya kuFacebook, ungava mubvunzo ungauya kuYouTube, ungava mubvunzo ungauya kuTwitter account yangu, mibvunzo yese ndinoverenga. Chandisingazokwanisi kuita pane mumwe mubvunzo kupindura, asi ndinenge ndaverenga zvanyorwa neumwe noumwe ndinokwanisa kuzviverenga, asi pamwe foni ndiyo inenge iri kure. Saka zvinoita kuti ndiverenge mibvunzo yese. Ndosaka mutizona pamwe ndizvinopindura mimwe mibvunzo mune chimwe chirongwa, nekuti ndatoziva kuti pakambobvunzwa zvakati nezvakati. Ndine vamwe vazukuru vanda kutozivawo zvokuti kana asati atotaura pachirongwa chinotoziva kuti Nhingi asati ataura, ndinenge ndichitoverenga pawacho kuti Nhingi zvaita seko haasati ataura. Ndinenge ndichikuzivai mese vazukuru, asi pamwe munoona ndisingapinduri kuti asekura ndine nguva diki yandinopindura mibvunzo yenyu kana kuri kuYouTube kunyanya. Ndine nguva diki pamwe ndopinda zvekare mibvunzo yenyu uri kuWhatsApp. Zviripo zvinenge zvakandiwandira vazukuru, asi ndinoverenga mibvunzo yese nokuti wachi ndinenge ndinayo nguva nenguva. Umqambisi the African teacher, ndatenda.